Komana isu side ndoto butsu makomedi. Komana Izaboom. Iwewe ndada kuti Solo, sorry. Butsu. Maskits aya wakamatanga rini? Ndakatarisa iwewe zvaizvezvi Mukutotevera zvinhu zvakati mbeti pekutanga. Batiro nokuti pamwe pacho takazoona tete. Vanhu vabereki vazoona kuti pamwe uyu panochipa bhozi naina mbotambira kwa Just Signal. Pavideo rekuti kure. Saka iwe paunenge ushanda nema-artist anonotobook off nema-artist kuti uye kuzotamba. Chokwadi. Vanenge vachikubhadhara. Kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzirari 263 pano patichange tichidzudzura nyaya dziri kupisa ma-streets e-social media vane nyaya dzavo varida kurohwa ma-interviews vari kuda kubuda papodcast yedu. Ndozoona mwana kuti podcast yechinherera but ndokwazvinotangira vadikani. Tinotodawo support yenyu kuti tiende mberi. Lola but surely tinosvika chete. So makazvitarisa mana. Ndine munhu wandinaye uyu anonzi Butsu. Ndakambomuintroduce futi ndichiti anonzi Butsu ende vazhinji vakumuziva. Uri sei Butsu? Ndiri right mukoma wangu muri sei? Ndiri bo. Ari sei mamix? Kungodaro ameno yenyu. Bo. Ukaona Butsu vanhu vakutoshamisa kuti Butsu anoita nezveyatka. Ende tine chichemo kuna Izaboom chatichada kutaura ende takabva kurova Clio anza Kismo interview iri kupisa ma-streets e-social media. Saka isusu patiyati tine chichemo vanhu vakutoshamisika kuti chimbori chichemo chei. Butsu totarisa Solo svika interview yapera andika. It's okay. Solo andi kutaura ndiwe kuna Izaboom. Butsu tatanga. Butsu maskits mukomana uyu anoita zvemaskits. Utiudze vanhu anoita zvemaskits uchitoshanda saSolo. Andi komana isu side ndoto butsu makomedi. Ndiro munhu kuti ndakatonga zvemaskits ndinenguwo zvangu ndirimo. But semafungiro atikuita kuti pataifunga tosvika hatisatanyatosvika. Kuteso chikumbiro kuna mukoma wokuonesa. Mira. Sataisa chikumbiro kuna mukomana Izaboom. Iwewe ndada kuti Solo, sorry. Butsu. Maskits aya wakamatanga rini? Ndakatarisa iwewe zvaizvezvi uchiri mupana. Maskits wakamatanga rini? Andi munhu wekuti ndakatotanga ndichitori mudoko but ndauti ndakatanga ndichitori maskits. Ndakandiri zvoutamba. Zvokuti tatamba madance kuti zvokutamba zvimwe. Uriwa madance. Ende unopedzera. Kwete zvokunyepa. Alright. Butsu. Vabereki vako vakazvitambira sei pawakanzwa kunzi mukomana uyu akuita zvemaskits? Nekuti isusu takaudzwa kunzi vabereki vanosiyana Butsu andika. Vabereki vamwewo sevangu vangudzwa ndezvechirombe. Iwe wakanzi chii? Asi mukutotevera zvinhu zvakati mbeti pekutanga. Batiro nokuti pamwe pacho takazoona tete. Vanhu vabereki vazoona kuti pamwe uyu panochipa bhozi naina mbotambira kwa Just Signal. Pavideo rekuti kure. Saka iwe paunenge ushanda nema-artist anonotobook off nema-artist kuti uye kuzotamba. Chokwadi. Vanenge vachikubhadhara. Isi depends pamwe pacho zvafanira kuti ndadziona chaperesa. Hapana vaungazoti mukoma ndipe mari kune zvokwana. Iye Just Signal vakakubhadhara. Takabhadharawo zviri naye. Hatingashore zvedu tira nokuti pamwe sevanhu vechidiki. Asi inoshoreka ka. Haishoreki chai. Wachauzoshore kuratidza kuti kushoreka mari yawakapiwa. Hauna kugutsikana. Aiwe mari zviyu nowanda. Alright. So far vanhu vawashanda navo pane vanoita zvemusic vakawanda sei? Ndashinda namukoma wangu Bazuka. Naiwe Just Signal na Mr. Shegu wedu uyuyu. Alright. Butsu muindustry iyi yauri iyi iri sei wakaitarisawo zviri kufamba here? Zvakubhadhara here mari kuitira kuti vamwe vauri kuinspire vazoti aiwa ndakainspirewa naButsu nekuti Butsu anobata mari yakadai. Zviri kubhadhara here? Tingati zvoshoro kuti hasi mubhadhara. Tumuna kuti ndikada kutarisa nguva dzechikoro nobhubuka muzvikoro. Uchiri kuenda kuchikoro? Uri form chi? Ndoita form 3. Saka unozvibatanidza sei? Ndobalance pane nguva ndotomboitawo zvemaskits kozoitawo imwe nguva. But kuchikoro zvikubuda? Zvikubuda singaiti. Vabereki vakazozvitenderera kuti iwewe uite zvemaskits kana kuti kuita kakubira uite zvemaskits ukuchita zvechikoro? Kune vamwe vakatozvitendera ini mufamily mangu mune zvinoitika. Ndinoona kuti mai vangu vakatombotenga vachitozviramba chikakaudza. But mwana mai vangu ndovakatozoona kuti pamwana uyu panochipa. Pane mwenje. Alright. Asika zviripo. Saka iwewe ndambobvunza
kuti zvakukubhadhara here mari iweyo yekuti iwe inobatikawo? Aiva ndikutombobhadhara because ndotombobhukawo kumashow. Alright. Tine chikumbiro kuna Izabu Matka. Acho. Chimbotizivisawo maplatforms ako kuti akamira sei ende ari kupi? Maplatform angu panoti Butsu the Comedian 04. Ndo ku TikTok. Kwaita imwe yacho yechipiri yaku Facebook. Yakanzi Butsu the Comedian ZW. Alright. Ndofunga manzwa mukomana ndoko ari kuwanika izvezvi ku TikTok neku Facebook. Ungonosecha kuti Butsu the Comedian, Butsu unomuwanira ipapo. Butsu pane vaya vanozoti iwe uri kunyanyotedzera solo atika. Iwe ne voice rako chero ati. Pati vanhu da kuti uvaratidze kuti aiwa usikuteedzera solo chete, uri munhu pauri iwewe uri vanhu kuti 5 kana kuti 4 kana kuti 6 atika. Chimbomira action ya solo atika. Da kuti urowese munhu anonzi Pogba. Angonozimoti mukomana ndinoti nenda dorwadza ngoti adesu zoti ndokopera but ndonakizwa nazo amuti ndona mukoma wangu takura kuti chione ndo vatonakidzwa nawo vakati inspire kuti kawadzona kuti ndanaka kuinspire. Tinoti vese ndingazonyota ndozonyazvo ndinotochema. Ndofunga mukumuona mukomana. Alright. Ndoda kuti urovese munhu anonzi iye Comic Elder. Exactly. Unazoma kutaura tone kuti pamwe pacho tida kuti titaure tichipedza basa ndiri panguva iyoyo. Taura kuti patakatanga industry nandiri munhu wekuti pamwe pacho sitambira kunge toda kukakavadzana nana mai kumba muri. Patakazoonawo kuti garai pasi kana garai apo naiwe chaona kuya kuno kuti garai ipapo. Wato create drama 2 minutes. Chimbogadzira kama drama kuishandisa voice iroro. Tono to recreative. Ndoda kutaura kuti isu zvakaitika. Toona kuti muri Zimbabwe kunzvimbo yedu kumbare kwatogara uko. Tsiki dzatinetsa. Dzaita chitokumbira kuti vanhu vatibatsiriwo nemafuta nehupfu. Sano kuti mafuta pakupedza tsiki idzi. Boss tsiki dzanetsa mukoma zvoti. Zviza kuti ruma. Abo. Ndokumbiro urovesa Fritz donjo. Ndotaura kuti toona kuti pamwe pachuka. Atipana kuti ungeta kuda kuita unge kumira munhu tiri kunzwisana nditi. Ndizvo zvatida kuti irapa. Tizame kuonesana. Saka kuti toona kuti pamwe pachuka. Tinoda kungeza mwatite basa ngote seba. Asi pamwe pacho zvichitoramba toona kuti pamwe tichida kumbozama. Alright. Ndokumbira ndroverosa Astra uyu wamunoti Clifford. Mana ndotanga kuita zvekuda kunge kutopenga. Ini pandakatanga industry ndakatanga ndichiita zvange ndikutotamba asi abereki vangu vakatombozviramba. Asi naive tinacho ndozvaunoita nepavaenzi panapa. Vaikona kuda kuonerwa nditi ndokona kunyima zisomoka ipapo. Musandiudze kuti ndisamusore. Saka ndakaita musoro waita mwambe yemashanga. Aikona kuita kunge makuda kupenga. Kana nemwe kana musingadi budai. Aikona kuti saka tenacho unoda kundipindura. Ndatoda kundipindura ere. Naona urovesa baba ako. Muri Zimbabwe mukomana uyu ane chipo chine shura. So apa takuda one voice rekupedzisira. Takutoita kutokumbira ma voices evanhu. Takuda voice rekupedzisira. Mukomana ane chipo anonzi iye Butsu the Comedian. Butsu kuti urove uchishandisa voice rako ra Mr. Glenora. Pamwe chitangwe pamwe tinono kuti patakatanga isusu. Waraiswera. Wanwe aita ndisasatana kumba kwawo. Satana sikanodenga pachadiwe. Ndesikana kumba kwawo pandira ndisadiwe. Ndisaita ndizomuramba. Mwana wenyu ndaimudza kuti zvese zvaita ndokupa bali mwana nyangane naro. Aita ndisasatana. Ana junior wese ndewedziwa pamachokolation. Saka choda kutaura kuti getawe kana newe uchatinyengerera.
amana hazvisiri izvo zvega zvaanogona mukomana, tichakuradzai zvese zvaanogona nekuti ane chichemo icho chiri kuenda kuna Izaboom. Ndozvaandibatira akati aiwa mukoma Hatirare, ndiri kuona muri kuita mainterviews mazuva ano, chimbondishedzaiwo ndimbosvitsawo chichemo changu kumhuri yeZimbabwe vandibatsirewo kukumbira kuti zvisvike kutimu naIzaboom kana kuti kuna director vekuna Izaboom. I think muri kuona video rino iri amana, ndatipushei video rino iri mukomana uyu chichemo chake chisvike kuna naIzaboom. Ane mashoko achataura dotataure ega, inini handisida kumuudza zvekutaura. Bhutsu iwo pawandibata pepa uchiti mukoma Hatirare chimbondirovaiwo interview, ndoda kuti naIzaboom aone staff iyi. Ungoda kuzamoita sei pepa? Mukoma ndinoona kuti ndikutoisawo chikumbiro kuti nyanga wakandibudisawo mukoma zvitongopawo kana munhu mvura kana kungotsvairawo chivanze zvangu. Ndingonzwa Bhutsu akabudawo pavidhio iyi. Chitoo chichemo nyanga wakada kuti mufana wangu shanda voice lako. Alright, and nyanga wakati mufana wangu shanda mahara ako. Tozongokubhadhira nyanga wakasazobhadhara but chikuru nambofambawo nambopushawo kuti Bhutsu the comedian amboshandawo namukoma naIzaboom amboonawo zviri pandiri. Alright. Zoti kana pane wekuna Izaboom kana iye mukoma achiona ndikutoisawo chichemo. Alright. Iwo uri kutaura kuti hausina kubhadharwa. Chero wakatombondishandisawo vakatonditi mufana wangu buda for mavidhio ese maepisodes ese uchingomandirese mahara. No problem. No problem. Ende uri kukumirawo namukoma naIzaboom. Tarisana nemafans. Chokwadi ndikutoisa chikumbiro kana vese vanosapota naIzaboom mongotisvitsirawo tsamba iyi kuna mukoma kuti kutokumbirawo kuti mumbotibudisawo kana tikangobudawo tichitsvaira chivanze zvedu. Kana kutongobudawo tichitopoendesawo bhaketi kana kunozoda kushanda chero ngobudawo ndangonzi ndabudawo pana Izaboom. Ndaunawo pusha kwenguva yakareba inde waifunga kuti pamwe zvichaonekawo. But wazonatsouya uchinatsotaura kuti aiwa mukoma naIzaboom. Paiva pane intoita voice rasondo paipa. Ndoda kutozama kuti muonewo kuti akune mufana anogona kuteedzera. Tautoti kuteedzera ati utausiro wakatanga navo. Exactly. Kune mufana anotogona kutaura sasolo. Rega ndimbomunhonga ndimbobudawo nayewo kana kuti achingotaurawo kuti imi hando zvauri kutaura. Chero. Chitaura sasolo. Bhutsu tikuziva kuti hazvisiri izvo zvega zvaunogona zvawatitira hanti. Komena zvinhu zvakatowandisa. Zvakawandisa. Akuti urire zvaya zvaunorira kasaundika kana kuti tswe chimboita ka 1 ton. Ita futi. Akaruramba unazobuda atika. Alright. Kana karamba kubuda ndoda kuti utambise mabhonzo nekuti mukomana uyu antange ane magic paari body yake ndiniwo ndakaitadza. Ndoda kuti uite utambisa mabhonzo zvezvi. Unza mic yangu chinditirawo unitambisirawo mabhonzo muri yeZimbabwe ione. Alright. Sorry nekubvisa hembe kwaitwa but I think zvikuoneka. Tendeuka vaitiri. Ita futi kekupedzera naiwe Bhutsu hausi kurwadziwa. Chinditambisirawo dumbu. Kune vakaona Ghetto Kids ndo zvaitwa panapa nemukomana uyu. Bhutsu inini handichada kuwestera nguva yako handika. Wati maplatforms ako watiudza kunhamba unobatika papi naibhutsu tizongonyorawo pascreen. Namba nobatika apa namba dzinoti 071 826 7849. Unogona kudzokorora 071 826 7849. Alright, muri yeZimbabwe ndofunga manzwa nhamba dzataurwa nemukomana. Nhamba idzidzi ndichadzisa futi pascreen dzinzi dzakanzi Bhutsu, ndichangodziti Bhutsu ndobva ndaisa nhamba dzake. And then dzangu inini saHatirare kune vaya varida kuuya kuma-interviews handisi kuti vane chipo chete. Unogona kunge une dambudziko rakakuwirai rakatadzwa nazotongwa zvakanaka. Tinouya toita interview tokurukura tozivisa vanhu pani penyuro yesocial media kuti zviite viral zvitrende. Even vane chipo vari kuti aiwa Bhutsu nomukunda mhanu uyai tirove interview. Bhutsu mashoko ako ekupedzisira ndekuti chii? Mashoko angu ndee handinawo iwa ndingoti mukoma naIzaboom ndikutoisawo chikumbiro chekuti mungondibudisawo chero pa 1 video zvaro chero mungati ese sezvana kuti mahara haisi nyaya yangu.
mukomana Zaboom, ndakutokumbirirawo mufana wandinaye uyuyu. Hanzi ndinokumbirawo chero kushanda hangu ndichingobudawo nekuseri kwekamera pavidhio chingopfuura nerodhi. Hanzi zviri nani chero ndangobudikirawo mutumbi wangu pachanel yenai Zaboom. Boots unodhakwa. Ndichori normal. Haubate madrugs. Chokwadi. Unoti chii kune vanobata madrugs? Ndikuti unoziva zvinoitika mukoma. Sometimes vamwe vanotobata madrugs ndomune chipo macho kuti imo. Dzimwe zvadira. Wati paunobata madrugs ndikuti vamwe vanhu varikutora zvinodhaka. Vamwe vacho handivablame because of vabereki kuti unenge warambidza mwana kuti mwana usaite zvakadai zvinonzi chirombe. Then mwana wewe kana kuti muchikoro macho zvikutomuremera but ane chipo chake chekutodza kubuditsa. Then momwe murambidzawo achangoitawo zvinhu zvekungoti zvamufosa. Alright. I think manzwa mashoko aBoots. Boots nemakore mangani naye Boots? Kana kuti hausataure but chichemo chiri kuenda kuna mukomana Zaboom.